Yo, what's poppin'? It's your boy Bush Baby X Rated, also known as Machemedze Mtunune Mago, also known as the Reptilian, up in the place to be, you know what I'm saying? Motor Republic, Zim turn up, you know what I'm saying? So I'm gonna give you a little something, you know what I'm saying? Yeah. Kana zvemangoma zvikaramba ndozama chiporofita chenhema mutambara kede ndichidla mari yemarema neku bhilifisa mbinga kudonedza minenga vakadzi vesangano ndichinyenga aramba ndichirepa ndinenge ndakatemba musoro wegora wandinonopiwa kumagweta unondigonesa chero kuponesa zvirema ndichinyebera kunge ndinoshandiswa nemweya ona kakukamina kunge ndakarohwa nenjovhera kuri kuvhaira ndichibuda mungoro yemoto ndakazara sirivheri nendara masutu yeganda reshato nekutengesera vanhu zviroto vachigaya ndiri mufudzi wehwai nechemumwoyo ndiri gava rakadambura musungo kunyengedza vanhu kudla mutupo ukapusa ndokufurisa bundo